Kare. Ndimi vatongi muri ikoko. Dare ramadzidza vanobvumidza kuti kana mauya munosa izvozvo mauya kunyaya kutonga vanotamba bhora vanogona vanogara kuteresi. Muri kuteresi ndimi maplayers anogona nemunoona kuti uya apapo. Saka muchiona amadzidza vachikupai nguva yokuti takataura toti manzwa pasiwa here nyaya pavanhu vaviri vari apa munopamwe pamungatutsire kana kuwedzera takudza. Kanzwanana? Makasungunuka here? Andi panyaya shama. Ndakudaro utsanangure shato yako yakaonekwa pamba penyu ikazozvuzvurudzwa ikazosiyiwa kumfure yakasungwa ikazofa. Pamusoro mureo ndaunza musonza pamberi penyu murange zvakaomarara shure mukutyora chivanhu muno munyika yechifumadziro masvondo matatu adarika musonza anga asipanga ari kunhamo muvhileji rwanyamuparadza ndokwaanogara musonza pamba pake pakaonekwa shande rimudanga rembuzi abva zero amunhu mukuru mwana yakashedzera vanhu vevhileji kusvika vanhu vaungana vari kuramba kutaura musonza ndo vakazosunga shato iyo vakaisunga kairi newaya vakaizvuzvurudza kilomita inokwana kubva kwanyamuparadza kuya kuna mufure yekurwa pabhiriji iri rekuyambuka nepasi yekudhuze kwawo kuvhileji. Shato iyo vakaisiya yakasungwa vakatoisungira pamuti. Vanhu vekuvhileji koko ndokumagadheni ndokwavanochera mvura ndokwavakangona shato chita ichizvongonyoka nokuda kwemavanga yanga yapiwa pakudonza yayo yanga yakudyiwa nemasvosve. Shato iyo vanhu vavaona sabhuko vakarayira shoko kuna musonza kuti vana vako vakasungira shato apa ngavauye vasunungure shato iyoyo. Musonza akazotuma mwana wake sokutaura kwake kuti mwana akaenda akamusunungura shato iyi, asi shato yevanhu vanozobvira vaita se vaiona. Fungidziro yevakuru variko vari kuti shato yakaita se yakaurayiwa nokuti yakafa nokuti shato iyi yanga yane mavanga. Ndozvanga yana zvapamberi penchangamiro kuti musonza ngaataure chokwadi vanhu vakadhonza shato ndo vanga vaine mhosva nokuti anga asina, asi nokuda kweuchenjeri wake aroda kuvanza mwana wake kuti asapinde pamhosva. Maita ichangamiro iwe mama kaisunga nei? Hauna kunzwa kuti yakasungwa? Yanga yakasungwa nei? Newaya. Nyoka ikasirwa mavanga newaya inozorarama. Saka makauraya shato. Kana maisa mavanga kuti ifire mberi hamuna kuuraya. Saka makauraya shato. Iwe utenderera zvako. Nawe inokunzvenga papi iwe wataura kuti zvakaitika pamba pangu kwezvo. Handi ndizvo? Kutaura kuti ndopaitirwa ngozi. Handi ndizvo? Kana ichinzi mhepo irikutenderera haisviki here neipapo? Saka uri kuti chii nezvataura murume? Zvakaitikira pamba pako, taura zvauri kuziva. Ndiani akakupa? Mwana wako ari kupi? Ndiye akazosunga shato? Asvika aona shato mwana wangu akadaidza mubhabhiriji. Saka vanhu vakavhileji ndopakazoona vamwe vabatwa vakuru vakati ngatisungei tikwanise kuzvisa. Iwe chirega kutaura mazwi yokufananidzira kana wapamberi pachangamiro. Chitaura mazwi anobatika ano uremo kuti vanhu vakutaura mazwi pamberi pachangamiro kuite kuti vanhu muvhileji vakazoti ndiani kubvunzo rekutongi mwana wako atsanangurira vhileji munhu ari kunzi akazosunga nyoka ndiani? Ndiani kuti wapinde panyaya unopindireko panyaya yausina kuita? Vandikunyatsoziva wacho anga ari kundibigwe nyakangoma ndauya naye pari kuvaviri kovamwe mumwe ndi simba rachikagodora asariri wene mumwe ndatomutsvaga mumwe acho Rangers Square vandikuziva. wakavataurira here kuti nyoka yamakadhonza kumba kwangu muchizvuzvurudza
ndapiwa Samuel wakavaudza vane vavo wati big boy yakangoma nani Simba rashika kuru. nani futhi Radius square. radius ani Square. chi Square. square vanhu muvhiriji menyu vese vavo Saka bridge. kwewo wadi kutsanangura uchitanga kusvika pasi muridzi womusha unovanhu ukasangana nematambudziko muridzi usipo wadi kungosvika uchitsanangura uchingosvika uchitsanangura nouchangamiri zvinhu zvakaitika zvakamira zvakadai ndakanga ndisipo nhingi nanhingi ndivakakonzera kuti vasvike pakuzvoti ndiunze kuno inyaya yekuti nhingi nanhingi ndivakadi vakatonza zvato chii changa chikuremera kutaura ipapo iwe uchiziva vanhu vakatonza zvato right samanisa rina kuya maoko mako Rika maoko mako parakasvika maoko mako wakadikudza mupurisa kuti basa iri rine vakaita akavasunga pane kuti azouya kuno kunhasi otanga kuuya panapa pamberi pedare kuti tikusvine utiudze vanhu vakaita basa samanisi rakambosvika kwauri Ndikaita kwatsanangurira. wakavaudza here kuti ndinhengi nanhengi Ndikaudza here. akakuudza here pamusoro changamiri kuti tiunze kuno musonza kusonza ari kuvharidzira vanhu vakaita tosati kamuunza kuno nokuti iye achitaura anoti mwana wake Shato yaenda kuko mwana wake ndiye akazonoisunungura saka takaona kuti musonza anenge ari kuda kuvhikirechi ngauye iye atsanangure kuti nonhingi ndo vakadhodzechi Shato mwana wake akanga ariko nokuti mwana wake ndiye akazonosunungura hausunungure chinhu chausinombosunga mwana wako ndiye akanosunungura Shato Angaudzwa nemumwe akanga uti ati Shato yakasiyiwa kuti abva kwauri. Enda kuisunungura kaini. sei akaenda kunosunungura iye Asi chichakapana. Saka uri kuona kuti mosha chinokumonera kweyo. ndavana vacho vaviri futi ane makore mangani akaenda kunosunungura ndiyo 10 years Akaendasunungura ne 15 years. ane 15 years Iwo unga uripo here musi waenda mwana kusununguka. Ndatuku. Aifana kuenda unosununguka Shato ndiani mwana newe. Ndindaikana kuenda. Saka wai ukaziti mwana ndiye aende utsara mashuka. Pakaudzwa achibva kuchechi pakangoenda chisunungura chiya. Munotonamata mune utsinye wakadai. Ndozvakuta. Uri kuti munotoendawo kuchechi mune utsinye wakadai. Aiwa tirikuzvinzwa. Hatisi kuzviramba asi ndati kunotoone unyoro hwaMwari here kumba kwenyu ikoko neutsinye hwamunawewo. Totenda zvaMwari. Saka ichisikwa chani? Chamwari. chinoye Inoruma munhu eshato. Yanga aidye pamupako. kuti muisunge newani iwo ndobva wasvika ndobva wanzwa mazwi aya ndobva watogara pamba uchitoziziva kuti nyoka yakasungwa panapa ikakwekweretswa kilomita plus ichibva pamba pani ndobva wasvika ndobva wagara kusvika mwana wako ane 15 years ndiye azotanga kuona pfungwa kuti iye apa panenge pane nhaupeta ndinosunungura chinhu ichi iwo wanga wakatogara utoti zvinhu zvese zviright Ndakaudzwa ndakakasange ndazozochindikwa asi ndikatoti ndichibva kurufu ndaudzwa nyaya iyoyo ndikaenda kusvika Kuenda kurufu haisi excuse shamwari. Nyoka dziya hadzingofambi. Wanzozitotaura. Panenge pane chirevo. Iwe kutonderedza kuti hana kwaifanira kutorova zvinotyisa kuti but sei chipfuwo chapinda pamba pani? Pamba ndizvozvo. Rega ndichizvitsvaga. Then ndo paitwa utsinye. Waitwa uchibva pamba pani? Wandinzwisisa. ipo changamira inini ndinopikisa ipapo kana tichitaura mazwi ekuti mwana ano 15 no 10 wakutaura vako vakaona chipuka chasvika pamusha vakashedzera vhireji rauya pamusha mwana ndiye akasunga nyoka varume mwana vhireji rauya ashedza kuti pane uyemone zviri pano zviri kutyisa mwana ndiye akasunga nyoka iyo Shato ndiye wositonga wosunga vakuru vevhireji vakatarisa chisunga iwe unodiwa pamapenyu titaure nyaya zvairi kuti zvirerukire iwewe zvigadzirise mupfure zviite kuchena pamberi changamiri vanhu vogombo wakakwana unozadza dare
tichikutaura chivanhu chomungaikwa madziva. Mwana wako iwewe ona kunyangara kwanyaya yacho, mwana uyu ashedzera vakuru. Paita chirombo chasvika pamusha, vachifanira kuti chisungwe, chingasungwe nemwana futi. Chiro vakasunga vari kutaurwa nouyu kuti vauri kudzivirira vasingafaniri nopo pamwe chete ipapo. Nyoka yacho imwe chete yakasungirirwawo. Baba vacho imimi mauya muri kuchitaura mazwi yokuti kwaikanosunguna kuti tienda kusunguna nyoka yako iyi. Engeri nyoka yake here mwana. Titaure nyaya yeyoratidza hunhu hwedu hunotaridza gwara redu wechivanhu. Vanhu vari kutaura kuti akuvhikirirewo kusadaro. Hakuna mhosva iwewo. Nyoka yakafamba ndezvepasi zvinofamba pazvinodira, yasvika nepamba pako yaida kuzorora nokuti haina chakanga yaruma. Vanhu vakazoita mabasa yokunyangadza musha wako iwewo, unovhikiriri. Alright, waita zvakanaka. Taakuchida kuchikupa mhosva yako. Wazinzwisisa? Akanosunungura nyoka ndiani? Mwana wangu. Nyoka iri kupi? Yakaenda. Kupi? Katika kupinda mfreshi. Nyoka yanga yakakuwara kai. Nyoka yanga isina kuwara here, yanga yakasungwa newani. Chirikunetseka mwana wa 15 years. Ndiye akaita magatsi ekusunungura nyoka. Aiyo chama. Uya right. Ndakatibvunza. Wati mwana wa 15 years. Ndiye akwanisa kuita ushingo wokusunungura nyoka. Iwe baba wacho uri. Andifunganga ngapiyake ndoza kuti soyi achibva kuchechi pakandanyoka chete pacho. Api akawa nezera ripi? Apakandana mwana. Ndozada kuzoti izera ripi pakuona kwake shamba dzake. Mama zira mwachete. Idzodzo ndizokwanisa kuziva kuti ichi chinhu chakayera ichi. Alright, iwe ukazongosvika uri baba vakasungirwa nyoka. Ndakasvika. Wakaona zvakamira sei? Ndakambona pakangu yozi ndakachanga ndakaipa pasina chinhu. Ndakangosvika ndakambona pakangu bviswa pakanotamba pemba. Yerhodzi ndo yakabva. Yewaya. Aiwaya ndakuru. Kuroti yakaenda nechi? Waya. Aiyo. Nyoka ina kwayakaenda. Unzoza ndikutaura. Nyoka ina kwayakaita sei? Kwayakaenda. Chikonzero nyoka ikana yanga yadhonzwa ichiteera dust road, handi ndizvo isiri musaga kilomita nehafu yanga yakuwara. Wazinzwisisa? Saka haina kwayaenda. Nyoka yanga yakudyiwa nemasoso haina kwayaita sei? Saka ndakuti tanga kuchikupa mhosva yako. Mwana wako akaisa kupi nyoka yedu? Wanzaza ndikubvunza nekuti ndiye apedzera kusvika papi? Panyoka yachiisunungura. Nyoka hadzisi kuiona. Nyoka yakakuwara tikutozviziva kuti yakakuwara nokuti yakasungwa newaya ikadhonzwa kilomita nehafu. Saka iri kupi? Nekuti uyo akukwirira Shato haimborongedzwa kana muitiro muchiisa muchuku. Unoziziva? Inokorongedzwa kwaini. Saka payakafira tofanira kupaona nokuti yakakuwara ikasungwa newaya ikazvuviwa nevarume vakuru vachizuva murodhi nematombo yenyu kilomita nehafu. Iwo tikakuziva kilomita nehafu ningowa papi magara. Ko iyi ane dehwo rakasimba ndianione Shato. Saka kufunga kwako iri kupi imeni here kati yakafa? Une makore mangani? Senda dzokera kumakore ako kufunga here. Shato kairova kana nyoka kairova ikaita ronda ichararama here. Saka nyoka yamakazwa apa ndokubvunza kuti ione 46 years kufunga kwako imeni here. Saka nini maonera ndakuita changamiri vakasvika kunozombopupura chikara chechi ndobva vachirongedza kwavakachirongedza nekuti apedzisira kusvika pachiri wati ndiani? Iyo mhosva mataura mutongi mabvunza mutongi kwauri kubvunza kuti takuda kuchipa mhosva yako. Mhosva yako takutokupa kuti tichakamira vachizira panyaya yavo. Inyaya yekuti iyo Shato kana ikasvika pambo ichinzi inobviswa muchitora kunoisa kukova
kwamaida kuisa inozvuzvurudzwa here kana kuti imiswa musaka kune vakuru varume nyoka kana Shato yasvika pamba penyu musina mweya uno utsinye uri kutaurwa nachangamire pano panyika yavo kuti makaita utsinye pamhuka inochengeta nyika dzino inoitwa sei ko kana yazvuzvurudzwa panonzi kudii ndomhosva yakupiwa ende mhosva yachonange isingafanire kupiwa ivo somataura uri kuita yavangosina kurambira vanhu yake paine mutunhu ndepekuti ndiye angaita masikuona chinhu chichinozorora ngaachikudza kwachiri chinhu chipi tichirongedze marongedzerwo achinofanira kunge chichiitwa handizvozvo kuitira kuti unaye mvura kuitira kuti uite magariro titaurire chokwadi makaisepi nyoka chigara ichocho chakusvika kunozorora wauda kutsvaga nhasi wakabva kufa wakasvika kumba ndobonyatsogara zvinhu zvese zviri right wakaiona iwe ndabvunza ndikati pawakabva kufa wakasvika ndobva wagara wakati zvinhu zvese zviri right ukati ndakatomboenda ndikaiona ini pachingwa zuva ndasvika ndikaona yapi ndakasvika ndakaenda pasabu mira wati ukasvika ukaiona yabviswa panzvimbo yacho yakatobviswa ndananakabvisa kosei wambonyeka kuti yakaenda murukuva mwana wangu pakasvika ukachibudza akati yasunungwa ndaibvisa yaenda murukuva urikutauri usafambe nemashoko ekupakidzwa ezvane uchenjeri hwekunyepa wandinzwisisa ipapapo kuti mwana wangu ari kuti akasvika yabviswa wobva wati mwana wangu paakaibvisa andikuona zvati kuti ndiye akabvisa saka ndiye ari kuzova kudenyoka wozitaba tichidetseredzera handikondinzwisisa chatakubetseredzera kunozorodza chipuka chanakatambudza nemazorodzerwa noteedzerwa nepasi wandinzwisisa kuitira mufane nayo zvakanaka ivi muite magariko wandinzwisisa apa ndichikutaura neno chinhu ichocho hachikupera semafungiro akuda kuzviita kana wada kuruma zvaurikuita ichi wandinzwisisa chinouya kana zvipfuyo zvinopera ende muchiona nyoka yezera rimwe chete ipi wanzozontaura dzese dzichitotsvaga kuti mudzisunge tinozvikumbirira izvozvo kana wada kutiratidza uchenjeri usipo panyama wandinzwisisa chine maperero achifanira chichiita pamusoro peutsinyo mukaita sei makaita vanozoripo kuzvuva uripo pani pavo handizvozvo asi ndati kana chakuda kuyakwata chikutanga pachikatangirirwa utsinye wani wacho anonona nhamo nechinhu ichocho kunyanya ndiwo wandinzwisisa saka ita uchiziva kuti chinhu chakakocheka iwewe nemhuri yako kunyanya tanzwa uchiti pamusoro mashoko enyamutaura anoda kutsitsiridza zviratidzo akatozviona kare akazoona muhwezva uchidarika ukadzika kuenda futi kuna mufure yakati vakautera muhwezvo titaure zvaari kutaura izvi ukasangana nazvo wakaonei ndakaona muhwezvo nyoka after 3 days nyoka yaendesa ndakaona muhwezvo uchipfuura nepamba saka zvanine mashoko andataura aya ndakunyenderera kurova kuti chinhu chakaenda zvakanaka dai uri mumwe uchitoti zvaita zvakanaka yazvarirwa pamberi pachangamiri rega ndichiwana rubatsiro bhozi zvaukatoona muhwezva akazvidiki nezvauchanosangana nazvo muhwezva uye pamba pako uteere pese pakadhonzwa nyoka kusvika paikanonosvika uriona patotaura uri mumwe nhidza ibvi iri kuudze paumiri wandinzwisisa
Sonza, nyika ino mungaitore matorero asiriwo. Chipostori chiriko. Nyika ino varidzi vayo vanochengetedza zviwanikwa zvazvo chataura zvezvamuona kutanga muna ndichangamire ndio muridzi wenyika ino. Saka chakangonaka kuti kana chinhu mauya pachena chinhu chiri pachena saizvozvo kuburisa nyaya zvairi wonzwa kuti changamire vanodii, kwete kutipa nguva yokuti tirware kutsvaga kushungurudzwa kwakaitwa zvichengetwa zvenyika ino hazvibudi zvakanaka. Ndaona songo chitota. Ya, pamusura maziva. Kubvunza wangu wangori mupfupi wanga usina kuenda kurefu. Ndaida kubvunza kuti nyoka iyi yakaita mazuva mangani yakasungirira parikuwara. Nekuti yarohwa kumba kwayo nyoka. Kune kumwe kutaura kwatiri kunzwa isi kuti nyoka iyi ikazotora. Zvigati mubvunzo. Yakaita mazuva mangani irapo ndozvekubvunza. Ndingachatozotika mazuva mangani. Iwo ukaita mazuva mangani kurufi. Mazuva matatu. 3 days. Nyoka yawakaisisi. Aipa vanhu ndasindachitasa ndingamiri. Pandipandikabva kufa ndakaenda chitasa kuti nyoka iyi irikwera ndikanyepeka. Wakatora mazuva mangani. Ndakaenda kumba. Mira, wakatora mazuva mangani unosvika paitika chiitiko ichi. Wakaita svondo rese. Sati wabva kufuka dzimwe 4 days more. Usati waenda papi? Iwe Wada kutsvaga nyaya ndokudesha. Mureo. Murume wada kutenderera. Iwo pamba pako uri kutaura kuti pawakasvika hauna kuudziwa here kuti musi wakati panapa pakabviswa nyoka. Mwana wako iwewe ane 15 years haana kukuudza here kuti ndakazonosunungura nyoka musi wakati. Saka aiwa mamuna iri kufuka. Saka nyoka yakasvika pamba pako mazuva ano uchiudzwa. Chiri china. Handiti imimi ndobva mazodzoka rini? Makadzoka sandi. Mwana wakaona kufu. Handiti ka? Ndobva azonoisunungura rini? Musi wechi? China. Handiti ka? Saka zvokutaura kuti nyoka yakaita mazuva mangani apo. Svondo yakasungwa. Handiti ndizvo? Ndozvati kutaura kuti usanzvenge zvekubvunzwa nemutongo ari kubvunza tiwe nyoka yakaita mazuva mangani apo. Iwe wakaziva wakasvika papa wakaudzwa kuti nyoka yakabatwa pana pachina. Handiti ndizvo? Mwana wanga uinaye uku ndobva matogara ndobva azoenda kumusunungura kwapera svondo iri muutapwa 7 days makasunga pasi wati uri munhu mukuru. Nyoka idzi dzeza dzinoreva unoziva. Handiti ndizvo? Vanhu vese vari umu dzinosvika mumikova yavo asi vanotorongoisa musaga voitakura zvakanaka. Kana vaitakura mudziva ravanonoisa richapera mvura here? Kutaura kuti matochengeta madziva. Handiti ndizvo? Asi mimi makataiwa mvura hatichada, madziva hatichada, nyoka yacho futi hatichaida. Pamusoro pekuizuva 7 days iri pamusunda. Pawakasvika panzvimbo pawakaona pakaita sei? Pagiraundi here pane uswa pakaita sei? Mutsanga. Wakaona tsanga idzodzo dzakaita sei pawakasvika iwe? Mazuva ichidzidzikana. Saka uyu ataura kuti changamire ndoda kuti mumurange zvakaomarara. Ndozvataura uyu akwira nyaya. Ati ndoda kuti mumurange zvakaita sei? Unoziva kuti munhu anokwira patambo obva azviregedzera obva angofa. I15 minutes kana 5 minutes dzaanorwadza obva afa. Asi chinhu ichi mangachisunga newani ndobva chaita svondo. Izvozvi kana ukaenda kuparks handindizvo mune mhosva wasinzwisisa. And the python is one of the endangered species. Inyoka inotoremekedzwa it's one of the endangered species. Mosvika kuionzi makaisunga svondo rese ichitambura haina kana huko yakadya pamba pako. Punishment ndeyongoti wangodarika une panapa apo pamba pako futi pamba ari pasango iwe ndowakatenda ndopavhura kutaura kuti yaitogara ikoko. Handiti ndizvo? Iwe ndowakaenda kunogara kwainogara.
pamusoro pekuti waenda kugara kwaegara wobva waipa punishment yekuti 7 days ukaona tsanga padzinorara anoda kurangwa zvakaomarara zvataura regai tichingoti mureko nyaya inovaridzwayo asi ndisati yashoma ndinoda kubvunza mubvunzo kwauri right zvese zvimapedza izvi makati magona zvadaikainoka anditi muwezi wakazoona rini muwezi wakona va 3 days yabva musungu ende wakauteerawo wakabva pamba pako ukanonosvika ukapupuridzira Shato tomuri anditi kugona zvisvika ndangoona chidzika neroti kwaikazviva ndokwakangotera ende wakateerawo nepo chaipo kwauri zvakava nechirevo chekuti pandakanga zvitoro muchibvunzabvunzawo kune vamwe vakuru vainoti avamwe achaitire nyaya ndokuda kuti iwe imwe futi ndokupfamisana namba 3 yapo ndozvakutaura ukutora zvinhu so light handizvizvo une manza pawanga wasvika ndesavanotakudza kuti dai waonesa dare kuti nyoka yapapi handizvozvo marangwanda ayo zvafamba ine poka chaiyo mandinzwisisa handikuzive nyaya yako inyoka ndaitoiona kutoinzwa pani patebo but marimwe zonda handineya mandinzwisisa ndakarara kuhope nyoka yakuda kurwisa vanhu wanzozontaura yatanga nyaya iri diki diki but yakazipedzeraita sei urunzo zvatotaura ende ndobva yaita nyaya yangu itanga kupinda nayo inyoka iyo ndobva ndatoyeuchidzwa kuti zvaukaona kuhope zviende zvikukumbira kutongese kuti murange zvikaomarara ndaga ndaudzwa futi kuti kuhope kunofanira kuranga zvakaomarara wandinzwisisa because kunofanira kuvhunduka zvimwe zvinhu mani wanzomana unofanira kuvhunduka kuti zvine chirevo chipi zvinhu zviri kuitika zvipi amandazi ndaona mudota ini nandiri kunurumewo kuti ndimuudze ndichiitezo shamari zvaunoona mediatrika achitonga zviye mukoti uchiti ukapinda unotora 10 minutes wonzi dzokerera dzoka kumasero wapinda dzokera kumasero kutaura kuda kuti unenge usati warongeka uri kuvanza nyaya iwe wanga usina nyaya yakakura panga uri kubvunzwa nachangamire pai dai wanga wanyatsoita pinpoint wataura varume ava vakasunga nyoka daiga kana kuuya kwakaita atikonye vachikusunga daiga iwewe waitoziya kunokuita ati vakasunga nyoka ndova nenyaya yese vachizvuzvuruta handiti daiga saka isi somaonera atirikuita iwe uri kuramba pane nyoka daiga ati tu ava vangotinambira vakasunga nyoka vari kuziva pane nyoka changamire atambe mukutoenda kurefu tati mhosva anayo mhosva yake ndeyekuti mwana wake ndeyapedzera kusvika panyoka iyi mwana wake ndeyapedzera kusvika pachikara chipi ende isusu pakuziva kwedu chazvuzvurudzwa kilomita nehafu chasungwa svondo rese chikara ichi hachisi chipenyu asi chapedzera kuwanika chiri mumaoko mani memwana wangu haisi nyaya yekuti pakasungurwa nyoka asi vakatosvika nyoka yaparara ndobva vairongedza nyoka yakarongedzwa changamire kuva kurambira svondo rese tozivana aiwa uranaziva nekuti mwana wakanga aipa endi changaisinga mutiri mutsvika akauya kumba pane 3-4 days kugumu asi akasvika kuzondogara nesvondo zvaitika zvikuti izvozvo ndopandikazoita chidokwa chichoda kumuona vakuziva isisi tatyaya kuti tikusvine asi changamire vari kuti nyoka idzodzo dzakafanana neshato dzinobva dzinowana machengetero adzo shwiro yedu pano sevatongi nachangamire vachida kuziva zvemunyika mavo ndozvokuti bazida kuziva pane nyoka noungwanda hwayo hwese hahuparare yochengetedzwa kuti ichichengete imimi ndokoma nenyaya chete
kwese kubvunza kwese kwati kuita kwati kubvunza kuti chii isi tikutoziva kuti yakafa but payakafira vanhu haingosiyiwa yakadaro nyoka yeshato ungazvitora uchitisire vari kubvunza kudaro ndochivanhu chonyinga yekwamadziva iyane 46 years hazvizive aiwa angave asimba kwamadziva handizive kumusha kwenyu mutuponyu munobva ndokuti kumusha kwenyu umambo wenyu ndokwasere aiwa mureva ane 46 years ari azvariwa apa ane 46 years ari mwana akazomusungura nyoka kuroti angatoziva kuti mhosva yapo kare chinhu chabatwa hachifanira kunge chakaita nenzira ipi iyoyo akamusa murescue yake mhosva handitika then dzivamo wako dziripo asi ndati achanyanyotambudzika nchinhu chikasarongedzwa nemazvo ndiani vamwe vakaita basa ravo vakabva vaenda kumba kwavo wandinzwisisa asi utsinye watangira pamba pani changamira iwe zhanje vanonzani bhero chii chakatadzisa vanhu kugara kusaiti kugadheni kwaachiimbira gadheni achiimbira munoziva pariri tichidzikana mutundu handitika chakatadzisa vanhu kugara ikokuye kugedhire kwakevhen chii udzaiwo nudzi tasavo ndizvo bhero vaudzi waigara Shato saka kwaiye vakatadza kuti vanhu vagare kusaidiko nokuti Shato imwe ndiyo basa wazinzisisa watosiya kuti kune munhu wakaita utsinye sehondo ndobva aidhonza nebhasikoro anoisiya ndobva ada kuita uchenjese hwaari kuita uku chii chakaitika everyday aiva neri mudangamani wazogontaura ende apa yanga isina zvezvekuti yaiti wayamedza something woenda nayo yamedza something mangwana irimo kuti yomedza woenda kusvika akazova kuti ndapfidza changamira wani wandidzisa zvatuta saka isi tiri kuti haikona kumira kuzosvika pekupfidza wanzwisisa moto wesora tiza uchiri kure wanzwisisa ukamira kuti waparara handiti chititaurira marangwanda eShato aripi saka apa uda mutsvake here pari asi mhosva yako uiona ndi wati nyaya yako tiri kuifinalize musi wa14 handitika theni vamwe vatsva vakasunga chikara endai mono wasamona totapedza nezvavakamuchiti